Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Fundiswa sei vateereri? Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda uri kuredi atinaye vateereri nhasi inotiyo kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Alright, titungamirei pastor. Right, rega tibva tangoenda pana Daniel 8 vhesi ya 13 na 14. Tichiri mubhuku raDaniel. Daniel 8 verse 13 na 14. Right. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvene zvaakati kuna iye wakanga achitaura. Ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini, izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi, nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanana ane zviuru 203, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Right. Daniel ari kutaurirwa nengirozi nemutumwa Gabriel panapa. Yes. Ari kuudzwa nezvenzvimbo tsvene. Right. Kuti ichanatswa. Now, nyaya yenzvimbo tsvene iyi, toda kuti murangaridze vateereri nekuvaverengera Matthew 24 pavhesi ya 15. Matthew 24 verse 15. Nzvimbo tsvene iyo yakataurirwa Daniel naGabriel. Yes. Jesu akaitaura futi. Okay. Matthew 24 verse 15. Naizvozvo kana muchiona nyanga dzekuparadza yakarebwa nemuprofita Daniel imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherekedze. Saka uri kuona kuti Jesu ari kudzokorora kutaura futi pamusoro penzvimbo tsvene. Okay. But ari kutaura kuvatendi kureva kuti nekwatiri isu nhasi kuti zvakakosha kuti tidzidze tinzwisise pamusoro penzvimbo tsvene yakataurirwa Daniel nengirozi. In other words, vateereri mufundisi vari kuti chikonzero tiri kudzidza bhuku raDaniel, iye Jesu pachake akati kana muruda kunyatsoziva zvemazuva ekupedzisira verengai bhuku raDaniel. Ndobva apa chaanongedzera achiti nzvimbo tsvene. Mukudzidza kwatava tichiita bhuku raDaniel, shuwawo kuna Daniel chapter 8 verse 14 ne13 kuri kutaurwa zvenzvimbo tsvene kuratidza kuti ndofunga taapa the right place patiri kunzi naJesu tendererai muzive zviripo. Saka tiri kuramba tiri kudzidza nyaya iyoyi. Famba yenyu. Saka regera tipese background kunzvimbo tsvene tidzokere kuna Isaiah 53. Isaiah 53 verse ya 5 na 6. Isaiah 53 verse 5 na 6. Asi wakakuvadzwa nekuda kwekudarika kwedu, wakarwadziwa nekuda kwezvakaipa zvedu. Kurohwa kwakatiigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake, takaporeswa nemavanga ake. Isu tose takanga takarashika semakwai, takatsauka mumwe nemumwe nenzira yake, asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu kwose. Ari kutaurwa panapa ndiKristu akafanoprofitwa naIsaiah. Yes. Vaiprofita zvekufa kwaJesu. Kuti Jesu paakazofa pamuchinjikwa, akafa panzvimbo pedu isusu. Exactly. Ndosaka zviri kunzi kukuvara kwake ndiko kwakaunza kusununguka kwedu.
kuti tiregererwe isu. Yes. Akaurawa iye asina chaakatadza, achifa panzvimbo pedu. Ndo matangiro ezano reruponeso, nekuti chitema chofanira kuuraya mutadzi. Jesu achibva ati kwete, denga richibva rati kwete, taronga substitute yekuti mutadzi asafe, akareurura, akatendeuka, akabvuma. Iyi substitute. Right. Thank you. Jesu afa kudaro haana kuramba ari muguva nanhasi sezvakaita vana David nana Abraham. Hebrews 8 verse 1 na 2 na Hebrews 9 verse 11 na 12. Hebrews 8 verse 1 na 2. Zvino shoko guru panaizvozvi zvataurwa ndiro kuti tine muprista mukuru wakadai wakagara kurudyi rwechigaro choushe cheumambo kudenga, iye mushumiri wezvinhu zvitsvene newetebhenekeri chaiyo yakamiswa naShe isina kumiswa nevanhu. Hebrews 9 verse 11. Asi Kristu akati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya, akapinda nepatebhenekeri yakapfuura pakukura nepakukwana, isina kuitwa namaoko, ndiko kuti isati iri yekusikwa kuno. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa rake chairo, kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene, akatiwanira rudzikinuro rusingaperi. Saka pari kunzi Jesu afa sechipiriso chezvivi zvataurwa kuna Isaya. Yes. Azomuka akabva pachimiro chechipiriso chezvivi, ndobva anotora chimiro chemuprista. Ndokuchisimuka ndamuprista aipinda panzvimbo tsvene aine ropa. Jesu akaenda manje panzvimbo tsvene chaiyo yekudenga, chaiyo neropa rake iye manje, kwete rembudzi. Ndo raakanoshandisa, raakanoprezenta pamberi paBaba kuti isusu tidzikinurwe. Anditi wazviona? Saka ngatibatei tidzokorere rimwe pfungwa iri pana Leviticus 18 pa 24. Yatoda kuti ezvinezvi focus yedu manje ngaiende kusanctuary yekudenga vateereri. Tochisiyana nepasi. Chaiyo chairi kudenga. Chaiyo takapinda musanctuary chaiyo kubva pakafa Jesu paKalvari. Akabva atibvisa kumakwai. Akati zvapera izvo. Saka kubva ipapo zvakapera, saka todii, akati wanga uri mufananidzo chaizvo zvatanga, ndobva akwira kuenda kudenga. The real things are now happening in heaven. Saka ngatichimuteerai kusanctuary yokudenga manje. Leviticus 18:24. Regai kuzvisvibisa kune chimwe chinhu chaizvozvi, nekuti vahedheni vakasvibiswa nezvinhu izvi zvose. Panapa tirongonotora pfungwa iya yekuti chitema pachiri chinosvibisa. Saka chinokanganisa munhu naMwari akanga aita chitema anobva asviba. Kuti achene chitema chinofanira kubva. Saka ndo chakabviswa nekufa kwaJesu. Ndo zvaakatakura kuenda nazvo kusanctuary yokudenga. Saka mukunzwisisa uku, musanctuary yokudenga izvozvi mune tsvina, muri kusvibiswa nezvitema zvevese vari kutendeuka, vari kureurura. It's like zviri kutransferwa kusanctuary chaiyo iri kudenga. Fanana nokuti kana muchiwacha zviya tsvina inobva pahembe dzamuri kugeza yoenda mumvura, mozorasa mvura iyayo. Asi uchimbowacha mvura inenge ichita tsvina. Mvura inototanga yakachena. Painenge muchiwacha paya inenge ichidoina kubvisa kwainoita tsvina, inenge ichitotora tsvina iyayo. Mufananidzo wenyu kana ndiri kunzwa zvakanaka, nokuti patinotendeuka tichireururu tiri kuchena isusu. Sanctuary yekudenga ichitora tsvina iyayo. Iyo ndo iri kusviba. Ari kuuta basa rese rekuwacha iri ndiJesu nerufu rwake. Aiwa, apa ateererika panofanira kuti pajeke kumunhu wese apa. Kuti process iri kuitika iyi, mufundisi vari kuedza kuirerutsa, yakafanana newe paunowacha. Kuti iwu hembe ndo ine tsvina, ndo iri kumirira isu atadzi. Mvura iyi iri mudhishi ndo kusanctuary. Ari kuwacha ndiJesu. Saka patinobvuma zvitema zvedu tichireurura, iye achitireverera pamberi paBaba, zvivi zvese zviri kunosara mumvura inova sanctuary yekudenga. Saka kureva kuti hembe inozopedzisira yachena, asi mvura yasviba. Inini pandijekerwa ndinzwisa kuti iyo sanctuary yekudenga inongonzi inosviba, inenge yasviba sei, inini pandiitira pajeka. Saka Jesu kana apedza basa rake raari kunzi akanoenda kurudyi kwaBaba, ari kutireverera, kana apedza basa rake,
sezvaitwa nemuprista mukuru kwaIsraeri aibuda nezvitema pazuva riya remusi wa10 mwedzi wechiseveni zuva 1 riyari aibuda nezvitema zvese zvanga zvichiungana musanctuary saka Jesu achabuda nezvitema zvese musanctuary yokudenga zvese izvi ari kushandisa ropa rake muprista mukuru aishandisa rembudzi iye Jesu zvese izvi kubva paKalvari ropa rake iroro ndoro ari kungoshanda naro kuzvitora zvivi kubva pamutadzi kuenda nazvo kusanctuary nekuzobuda nazvo musanctuary iropa rake iroro because harichepe ayo haripere simba raro andino saka achabuda nazvo musanctuary paanobuda imomo apedza basa rake pane zvichadeedzerwa kuti ndapedza basa iri miraunzwe pana zvakazarurwa 22 verse 11 na 12 zvakazarurwa 22 verse 11 na 12 usina kururama ngaaramba achiita zvisakarurama une tsvina ngaaramba achisvibiswa wakarurama ngaaramba achiita zvakarurama mutsvene ngaaramba achiitwa mutsvene tarirai ndinokurumidza kuuya mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Kana basa rapera rinopera rini nguva yacho yakatemwa naMwari haizi kamwe nesu vanhu hakuna kana mufundisi ane kodzero kutaura kuti Jesu anopedza basa iri musi wakati Mwari ndiye anoziva dheti racho. Saka kana dheti iroro rakwana manje kunobva kwaitwa chidaidziro ichi kudenga kuti munhu wese ari panyika ngaachiramba ari zvaasvikirwa nenguva iyoyo ari nemhaka yei basa rekubvisa chitema pamunhu raguma saka angaachine chitema chake asati atendeuka kwachiri nekuchireurura panguva iyoyo indava yako anobva asara nacho nguva yekugeswa yakwana vanga vabviswa zvaenda kusanctuary hapana achachitora bheki but chitema chinouraya ka muri kuti kune vanenge vasara nezvitema vanenge vasara manje ibva waverenga Mateo 25 verse ya 41 Mateo 25 verse 41 zvino uchati kuna vari kuruboshwe ibvai kwandiri makatukwa muende kumoto usingaperi wakagadzirwa dhiabhurosi navatumwa vake. Saka vanenge varamba vaine zvitema zvavo ndo nekuti Jesu paanobuda musanctuary yokudenga anouya nezvitema zvese zvakatendeuka zvikareururwa anobuda nazvo zvaiita muprista mukuru zviya asvikozvisa pambudzi yekurashira saka Jesu anobva auya nazvo osvikozvisa pana Azazeri ndisatani Satani zvinosvikonzi pana Satani zho iwewe ndiwe wonzeri wakakonzera vanhu ava kutadza ndiwe sosi yezvitema izvi saka tora zvitema zvako haagone kuramba because Jesu ane kapiro kaanoita ndosaka achiti ndipei zvitema zvacho iwe munhu haugone kuzvidzorera kuna Satani ari kuzvati achadhila nazo it's okay anditozviona sanctuary yekudenga manje inobva yasara yachena asi pari kuitwa basa rese iri naJesu musanctuary mukatarisa kwaIsraeri patakamboveringa kana kuti iverenge Leviticus 23 29 na 30 verse 29 na 30 nokuti ani nani usingacheme pamweya wake nemusi iwoyo achabviswa pakati perudzi rwake nomunhu upi noupi unobata basa ripi neripi nemusi uyu munhu uyu ndichamuparadza pakati perudzi rwake. Saka musi uya wainzi weatonement musi wekudzikinurwa wekucheneswa kwesanctuary yepano pasi kwaIsraeri raitenge zuva rerutongo because kari kuita kunge zvinonzi paitopera vamwe vachifa nekuti zvaibva zvati vaya vakaunza zvitema zvavo kusanctuary zvaibva zvanoraswa zvachese naAzazeri vobva vanzi ava vachena havana rini vasina kuchema pamweya yavo vasina kureurura vainge vaine zvitema zvavo Mwari aibva avaparadza ovabvisa kwaIsraeri saka raive zuva raibva rapatsanura vanhu kuvaisa maboka mairi vaMwari vosara vakachena vasina kuchena pfungwa dzangu dzinokasika kumbomanya dzimwe nguva dzaenda zviri kuita kunge muda kureva kuti vanhu vari kutotongwa izvozvi ndo zvinotaurwa pana Daniel 7 ibva waverenga Daniel 7 verse 9 na 10 waenda chaipo patinoda kudanga Daniel 7 verse 9 verse 9 na 10
ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye bvudzi remusoro wake rakanga rakaita semakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri murazvi yemoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru zvezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine 10 zvezviuru zvine 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Right. Daniel ari kuratidzwa panapa. Ari kunzi akakwegura uyu ndiJehovha. Ndiye anonzi namapisarema makamuriko kubva kare nakare. Handiti wazvaonaka. Ndimo ari akagara pachigaro. Mapisarema 90 verse 2. Saka pari kubva painzwi pakaonekwa rutongo. Ndo pakauya Jesu pamberi paMwari. Saka zvamuri kutaura zveshuwa kwamhanya pfungwa dzenyu kuri correct. Kuti rutongo rwuri kutoitika. Izvozvo. Jesu ari musanctuary ka. Vatendeuka zvitema zvavo zvichienda kwaari musanctuary. Handitika vobva vacheneswa. Varamba vari kufanana nevaya vaita zvavanoda padaily ari. Vachazo nguva yavo iriko, asi manje inzwa zvinotaurwa naPeter. Pana Peter wokutanga 4:17. Peter wokutanga 4:17. Ari kutiye panapa. Nokuti nguva yasvika yekuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kana kukatanga kwatiri, kuguma kwevasingateerere ivhangeri yaMwari kuchagoveiko? Saka Peter ari kutsanangura kuti zveshuwa kafungiro kamaita mufundisi kuti zvinoita sekuti rutongo ruri kutoitika. Ishuwa. But rutongo ruri kuitika Jesu ari musanctuary nhasi kudenga. Hanzi runoitika paimba yaMwari. Vemuchechi. Ndo vari kuongororwa. Saka chii chinenge chichiitika? Mirai pastor, ndibatsirai apa. Vateereri kwamuri hazvimbotaurike here zviya zvekuti uchanotongwa kudenga, uchanotongwa wafa. Saka ndoda kuti mundibatsire kuti zviri kufambidzana sei apa pastor. Vanhu havazi munhu atongwe afa. Aiwa. Anotongwa nguva yekutonga yasvika. Unogona kutotongwa uri mupenyu nhasi. Zvichingoenderana nekuti dheti raenderana here nepari kudaidzwa zita rako. Alright. Uri mupenyu saizvozvi uchitoita mabasa ako nemaactivities ako ezuva, zita rako rinodaidzwa kana uri munhu anonamata. Castoni betera. Handiti mazviona ka. Kudenga manje mabhuku aya anzi anovhurwa, ochivhurwa. Handiti mazviona. Zvochitariswa manje kuti avakuru avainamata vaitomboparidza mustudio. Saka zvakamirawo sei zvoonekwa. Jesu obva ati ava vakatendeuka vakareurura zvakaipa zvavo, ndakazvichenesa. Handiti wazvionaka kuongorora. Saka munhu wese anofanira kuti aongororwe. Saka ndo basa rerutongo rinoitwa musanctuary yokudenga. Vanenge vachiongororwa ndevese vakambonamata. Saka pfungwa iyi pastor, matimi michidzidzo chiri kunzi kunatswa, kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Saka nzvimbo tsvene yekudenga zvino yakasviba nezvivi zvatiri kuendesa ikoko nekutendeuka tichireurura zviri kubva zvagara ikoko. But Jesu muprista mukuru ari kuita futi process inofanana nezuva riya 1 raiitwa rekuzozvibvisa musanctuary zvoenda uko. Paari kuita izvozvo vari panyika tofanira kuva tichireurura. Tofanira kunge tichireurura. Very good. Ndo process dziri kuitika panguva imwe chete. Idzodzo. Toda kutenda vateereri rambai makabata pfungwa iyoyi. Timbonzwa kambo tuye tienderere mberi nechidzidzo. This world is full of attacks, but joy will come at last. Through Jesus Christ who suffered and died, we will reign forevermore. There will be joy forevermore, wonderful joy forevermore, glorious joy beyond, way beyond compare, marvelous joy, sufficient joy, all will be sweet in that fair land, glorious joy beyond the blue. I seek for just enough
promised us mansions fair, oh, with joy forevermore. There will be joy forevermore, wonderful joy forevermore, glorious joy beyond, way beyond compare, compare. Marvelous joy, sufficient joy, all will be sweet in that fair land, glorious joy beyond the blue. Tinomuchingamidza yevateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Tiverengere mufundisi kuna Daniel 7 vhesi ya10 dzokorora vhesi iroro. Daniel 7 verse 10. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake, zviuru zvezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi zvezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Daniel akaratidzwa rutongo ruchiitika. Yes. Rutongo urwu ruri kuitika kudenga. Right? Peter akati iye kutonga kunotangira vanonamata. Ndo vanenge vachicherechedzwa kuongororwa mabasa avo. Kuti rwodzi zvaaiparidza mustudio, mararamiro ake anokodzera here kuti awane upenyu usingaperi. Ndo zvinenge zvita. Asi hanzi manje hapavhunzwe rwodzi kana mukoma wake kana kuti ndovhunzwa kuti Betera ndima ishanda naye zvingaitere kuti aende kudenga. Obviously kandongoti uyu mupinzewe mufana wangu handitowazvona. Chikushanda chihanzi mabhuku. Mabhuku manje ndo anovhurwa. Iwona ngosiko. Isi tinenge tisiko kunovhurwa mabhuku. Saka toda kuti titarise manje. Saka pane pachinzi pastor. Zvinhu zvacho zvoita kunge kuconfuse. Pane pachinzi chanomira pamberi paMwari tichitongwa, chinomira mabhuku. Mabhuku chinomira marekodzi ezvatakaita. Hakuna pachanzi vanhu nyavo zadzabani rese vachitongwa ipapo. Wakana kuti zvizi imimi vakuru vake vakaita kare mureverereiwo. Hakuna zvakadaro. Marekodzi anoshanda. Varipo wanzwa kuti ndiwa nani? Kuna Mwari Baba ndiye mutana wekare. Koita ngirozi ndo dziri kuuya nemabhuku aya dzichivhura marekodzi. Right? Koita Jesu ndiye murevereri. Saka ndo vanhu variko apa rutongo urwo kudenga. Complainant. Hakuna zvakanyorwa zviri mumarekodzi ndizvozvo. Saka yakanaka ka. Because ndanchika kuti Satani akaenda pawakomana. Aiwa. It's okay. Apa hakwana marekodzi Jesu naBaba. Alright. Hapana kutsanangura kwaunoita unomiririrwa nezvakanyorwa mumabhuku. Hapana kuti utsanangure chii. Chimira tinzwe mabhuku acho manje. Zvakazarurwa 20 verse 12. Zvakazarurwa 20 verse 12. Right. Ipapo ndakaona vakafa vaduku nevakuru vamire pamberi pechigaro cheushe. Bhuku dzikazarurwa, neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Pari kunzi bhuku dzikazarurwa. Muchirungu kuti books. Iplural. Zvoreva kuti it's more than one book. Pane mabhuku akawanda. Right. But rimwe racho ranzi bhuku reupenyu. Ndo rakaita sei iri. Zvakazarurwa 21 verse 27. Rinonzi bhuku reupenyu. Mukati maro hamungatongopinde chinhu chinosvibisa kana chinonyangadza kana chine nhema, asi avo bedzi vakanyorwa mubhuku yeupenyu yeGwayana. Saka mukati meguta raMwari rekudenga hamupindi chinhu chakashata imomo. Muchapinda chete vanowanikwa mazita avo ari mubhuku reupenyu. Saka bhuku reupenyu nderevapona kai? Nderevapona manje. Right. Asi toda kuti munzwise chimwe chinhu. Munhu wese akambonamata zita rake rinobva rangoendewa mubhuku reupenyu. Dzokorai. Munhu paunongotanga kunamata Mwari wokudenga, zita rako rinobva ranyorwa mubhuku reupenyu. Zvakusiyana futi kana zvemwe mchiti kunotongwa, because kana ratomoka tapona futi. Inzwaka. Kuna achazosara arimo mamwe achibhiswa mubhuku racho futi.
the final list inosara irimo ndoye vachapinda muguta ramwari. All right. Thank you. Ndazopabata vateereri, mufundisi vari kuti munhu wese akambonamata zita rako rinoendwa mubook of life. Right. But vari kuti pamberi apo ndofunga vachatidzidzisa. Right. Pane final list ichazoitwa yebook of life yekuona kuti mazita anokodzera kusara arimo ndeapi. Right. Thank you, Pastor. Rega timbonzwa rimwe bhuku futi, Malachi 3 verse 16 ubva waibata naJeremiah 17 verse 13. Okay. Malachi 3 verse 16. Ipapo vaitya Jehovha vakataurirana, Jehovha akateerera akanzwa, bhuku yekurangaridza ikanyorwa pamberi pake, nekuda kwevanotya Jehovha vachirangarira zita rake. Jeremiah 17 verse 13. Imi Jehovha, tariro yaIsraeri, vose vanokurashai vachanyadziswa, vanotsauka kwandiri vachanyorwa muvhu, nekuti vakarasha Jehovha, iro tsime remvura menyu. Panapa pari kunzi naMalachi. Yes. Vanotya Mwari pavanenge vachiita mabasa avo anonyorwa mubhuku reutondedzwa rerangaridzo, book of remembrance, rekuti asi kusi kuti Mwari anokanganwayo asi kungoti marekodzi acho agare aripo, ndiwo anozorangaridza kana akuvhurwa. Inga mamanya kumberi kwepfungwa dzangu oraita ati pamberi Mwari akanganwayo. Yes. Anditwa zvona. Saka ngirozi ndo dzinonyora mabhuku aya. Kuti nhasi uyu aita chakanaka abatsira nherera, uyu abatsira shirikadzi, uyu apa warombo, apa paitwa chakanaka chakadai, vabatsira panhamo iyi. Zvese izvozvo zvinoitwa nevanonamata zvinonyorwa mubhuku rerangaridzo. Saka munhu wese arimoka, Pastor. Aiwa, because hakuna asati ambobatsira. Aiwa, wakamboona kuti pane padzimwe nguva kana mudzinhamo chaimo unonzwa umwe munhu asingatomboendi kuchechi asinei naMwari. Baba vangu vaende moyo wakanaka. Handiti wazviona. Ndo panzi naJeremiah anenge akatokupai ngoro yekutakurisa zvidhina zvinhu nekutokupai masaga enhingiriki nechibage kana pari pamba peshirikadzi kana nherera achitobatsira. Asi iye haatende muna Jesu. Munhu akadaro ndiye hanzi naJeremiah 17:13 vakadaro ivavo mabasa avo anonyorwa muvhu. Kana zvinzi kunyorwa muvhuka, taimbotamba tsoro dzemuvhuka. Ndedzekuti munhu kana kuti isusu mazuva atakafunda mabhuku anga asati anyanya kuwanda maitobuda panze muchipractiza kunyora. Ndongo yedu kamagrade 1 maidzidzira panze pasi pemuti pasi. Muchitonyora pasi pemuti A B ba da muchienda muchidaro muchinyora pavhu. Ticha achitouya hawagona. Handibazviona. But bhero rikarira manje munosimuka pasi pemukwakwa paya pamaa muchinyora paya ndo panoswaitirwa assembly. Zvamamanyora zviya zvoswotsikwa. Saka kunyora muvhu irekodhi isiri permanent. Saka kana zvichinzi vasingatendi muna Jesu mabasa avo anonyorwa muvhu, kureva kuti hazvina permanent record pamberi paMwari. Hazvierengwe zvakanaka zvaunoita usingatende muna Jesu. Veziri. Alright, Pastor. Wapabata. Ndapabata. Saka nemi vateereri, kune vamwe vazhinji vanoita mabasa akanaka kukunda vanoenda kuchechi. Achitendesa mwana uchikoro. Pamusoro pemabasa iwaya akanaka tendai muna Jesu, mufamba neimwe mitemo yake yese. Mukadaro manje mabasa enyu anonyorwa mubhuku rerangaridzo. Ipapa ndine umwe mwana wangu mufundisi. Ndaitoshamisika tinopota chingokurukura. Saka panhoroondo paya ndobva atondisendera message. Achiti mwana wangu kauya akapasa yave form 4 yanyorwa. Saka waiti mwana sevanhu vamukurukura ndewaanoendesa kuchikoro. Iye vake vachiri vaduku vachechi. Zvikanzi atopasa. Ndikati yoi, unotonewa unoendesa kuchikoro. Zvikanzi totomboitawo zvakanaka baba. Mukona ndichitaura naye. Saka pachidzidzo ichi chinodiwa kwaari muri kuti ngaachiuya kuna Jesu. Kuna Jesu, very good. Otherwise zvakanaka izvi hazvina permanent records. Hazvitombonyorwe kunenge havatozviziye. But pari kubuda mari, Pastor. Ari kutobhadhara munhu ari kuboarding. Izvozvo zvese kana zvinhu zvinonyorwa pavhu ndo zvinongotaurwa mudzinhamo
nekutaurwawo mumakombi Yes. handinozvona asi kudenga havataure nezvazvo ndapafarira shuwa vanhu ngavauye kuna Mwari. handi rimwe bhuku Isaiah 65 vhesi ya6 na7. Isaiah 65 vhesi 6 na7. Tarirai zvakanyorwa pamberi pangu, handinganyarari, asi ndicharipidzira zviro kwazvo, ndicharipidzira pazvipfuya zvavo. Zvakaipa zvenyu nezvakaipa zvamadzibaba enyu pamwe chete. Vakapisa zvinonhuhwira pamusoro pamakomo, nekundimhura pamusoro pezvikomo. Naizvozvo ndichatanga nekuvayerera mabasa avo pazvipfuva zvavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Hanzi tarisai zvakanyorwa pamberi pangu. Zvakatadza zvamakaita imi nezvakaitwa nemadzibaba enyu, zvese chimwe nechimwe. Saka kune rekodhi yezvitema anonyora ingirosi because hazvitumwe vanhu. Unoziva kuti vanhu anonyora munhu paasingafaniri kunyorwa kupinda. Saka ngirosi ndo dzinotonyora marekodzi, but zvitaura marekodzi ezvakaipa zvese anonyorwa kudenga, marekodzi zvese. Saka matimi kunonyorwa mabasa akanaka. Mabasa akanaka evatendi anonyorwa mubhuku rerangaridzi. Mabasa akaipa akanaka evasingatende pavhu avatanga kunamata vese mubook of life. Right. Saka ndo zvinoshandiswa naMwari pakutonga. Right. Then munhu wese akararama akaipa neanonamata asingatendi neanotenda, zvakaipa zvavo zvese zvinonyorwa murecord of sin. Ndo yataurwa kuna Isaiah. Ndo yatanzwa. Uri kuona mutsauko wacho kuti mabasa emunhu asingatendi pavhu kureva kuti kudenga hatinei nawo, asi zvakaipa zvese mubhuku zvinonyorwa pavhu kana munhu asinganamata. But parifere Mwari ari kuita ungeka arida kungodhila nesu nezvitema zvakanaka izvo oita unga ari kuignora. Aiwa, unoziva zvazvinoitaka kuchikoro chero munhu ari brilliant sei achigona zvekutorisaita mapoema. Manzwa here nyaya yangu. Sorry, handisi kuita unge ndiri kuchallenge Mwari ba. Ndiri kuti kweivo Mwari zvakanaka zvemunhu asinganamate vari kunyora muvhu, havanyore kudenga. Asi zvakaipa zvese mumunhu iyeye vobva vada rekodhi yacho kwavari, zvichashandiswa manje. But izvo zvakanaka zvaaita hazvina pazvinoshanda, because munhu kana achigona asi asina kuregister haanyore final exam yacho. Chero akanyora asina kuregister haimakwe, hauna candidate number. Zvafatsanangurira munoita. Ndabva ndatozwa chiregerero enyu kuenda mberi. Vateereri, ngatinamatei. Mamabasa akanaka atiri kuita aya takafanana nemwana wechikoro ari kugona achitometsidzesa achigona, but haana candidate number, haana kuregister. Saka hazvina zvazviri kubatsira. Fambai pasi. Mabasa akaipa anonyorwa anosanganisa aya. Mateo 12 verse 36 na 37. Mateo 12 verse 36. Ndinoti kwamuri shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarebwa nevanhu vachazvidayirira pamusoro paro nezuva rokutonga, nekuti nemashoko ako ucharuramiswa uye nemashoko ako uchatongwa. Saka zvinonzi zvatinotaura nemiromo yedu anogona kuva makuhwa, kunogona kuva kupupura nhema, kureva vamwe. Muchitaura zvakashata zvese zvinotaurwa nemunhu zvinorekodwa nengirosi murecord of sin. Right. Anditozvona zvimwe zvinorekodwa futi 1 Vakorinde 4 verse 5. Ko ukazotako jokes ndanchitamba hangu, asi zvine zvatorekodwa hazvidzimwe ndekuti handanchitamba hangu. Anditozvona zvinotodzimiswa nekutendeuka, kwete kuti jokes. Aiwa, zvinodzimiswa kuna Jesu. Kunoti kuna Jesu handatadza paya paya ndachitaura zvisiri izvo. Pastor, zvamutaura mune muda kuvharira vanhu vakawanda kuti vasende kudenga pasi. Handisi ndinovhara kastori. Iko Bhaibheri handitiri kudzidza mukati meshoko kutojekesera vanhu. Unoziva kudzidza kwatiri kuita kwako. Munhu anobva atoona kuti maitira ndosita aya handiyo. Pastor, ngatifambei. 1 Vakorinde 4 verse ya 5. 1 Corinthians 4 verse 5. Saka regai kutonga chinhu nguva isati yasvika, kusvikira Ishe auya. Iye uchaburitsa pachena zvinhu zvakavanzika zverima nekuratidza mifungo yemwoyo. Ipapo munhu mumwe nemumwe ucharumbidzwa naMwari. Vateereri,
vhesi iri kana ndarinzwa zvakanaka riri kunzi zvimwe zvichashandiswa naMwari kuti tonga ndezvatinotofunga, right, even takazoshaya mukana wokuzviita hanzi Mwari anozvishandisa. ende ndo zvinotaurwa naJesu kuna Mateo kaya achiregerako Mateo chapter 5 vhesi ya 27 na 28 anoti kudhara zvainzi musaite upombwe, asi ndinoti ukafunga ukachiwa pamwoyo pako kudenga watorejeswa kunzi wakaita upombwe. Alright. Saka ngirozi dzine teknoloji inogona kuona zviri kufungwa dzotorekodha kuti zvaitwa. Andazona. Saka hakuendeke kudenga pasi. Aiwa kudenga kuendwa. Ndo zvakafira Jesu akakutaura kuneta vaRoma. Akafira kuti tigone kuita zvinodiwa naMwari. Ndo saka ari musanctuary nasi. Saka chii pastor chinenge chichinyatsomezheswa chaizvo kuti zvinhu izvi zviri kufamba soso? Chinomezheswa manjeka. Wazinganzwa muchiti zvawakafunga, zvawakataura. Zvine zvichipimwa nei zvandakataura zvacho? Verenga James unzwe chapter 2 verse ya 12. Zvine zvichipimwa nei pastor? Because kuti tizoti wataura zvakapotsa, pane papimwa nei? James 2 verse ya 12. Taurai uye itai sevanhu vachazotongwa nemurayiro wokusunungurwa. Saka mutemo waMwari pamirayiro negumi ndo unoshandiswa kumhesha. Tikaitiro kari kuita mufundisi uyu ndiko here? Aiwa nemurayiro vagona. Amai ava aiwa vagona. Zvichishandiswa mutemo waMwari. Mirai pastor, batanzai nepfungwa iyi. Pane vhesi randinaro panapa. Muparidzi 12 verse 13 na 14. Alright. Iri kuti zvino shoko guru pazvose zvatanzwa here. Itya Mwari uchengete mirayiro yake. Nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Nekuti Mwari achatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvese zvakavanzika, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa. Pabva pabuda nyaya yemurayiro futika. Saka murayiro ndo unoshandiswa kungoiswa pazasi pezvawaita. Kana zvichienderana nemurayiro, it's fine. Book of Remembrance. Kana zvikange zvaramba kuwirirana nemurayiro, Book of Record of Sin. Ndakubatai manje. Mataura zveBook of Life muchitanga. Mukati munoenda vese vakanamata. But munozviziva kuti havasi vese vanonamata. Vanoda mitemo yaMwari. Zvinemi kana muruti munonyorwa vese vakanamata vari muBook of Life. Asi kobva kwanzi standard mutemo waMwari. Ipo paine vamwe vari kunamata asi havadi kuchengeta mitemo. Panoitwa sei? Enda kuna Exodus 32 verse 33 unzwe. Exodus 32 verse 33. Inopindura here mubvunzo wandabvunza? Inopindura kana uchida kubva waverenga naEzekiel 18:24. Exodus 32 verse 33. Jehovha akati kuna Moses, uyo wakanditadzira ndiye wandichadzima pabhuku yangu. Ibva waverenga Ezekiel 18:24. Manzwa mubvunzo wangu? Ezekiel 18 verse 24. Asi kana wakarurama akatsauka pakururama kwake akaita zvakaipa, akaita zvinonyangadza zvose zvinoitwa nemunhu akaipa, ko ungararama here? Mabasa ake akarurama akaita haangatongorangarirwe nekuda kwekudarika kwake kwaakadarika nako. Anditozvona. Saka munhu kana aimboita zvakanaka, ozozviregera kutanga kuita zvakashata, mabasa ake ese haacharangarirwa. Ende Mwari ari kuti iye anenge anditadzira awanikwa aine mhosva ndinodzima pabhuku rangu. Saka unoona kuti kune vamwe vanhu vanoenda kuchechika votoita nyaya dzavo pamatare emisha apa kune masabhuku. Because sabhuku anenge guru wake kana kuti abhadhara chioko momwe inokandwa uko nyaya yacho. Poita sepasina nyaya. Asi mhosva atori naye yekutora vakadzi vanhu. Kudenga manje vanenge vakarekodha. Kuti timwe tukomana chero tunotoenda kuchechi akanoshanda adeployiwa kwamupandawana nebasa, anomitisa mwana wavanhu ikoko, obva atiza oendeswa nebasa kuwange, anobva ati nya, obva atochinja foni. Mwana uya anotozosara otoreswa birth certificate nasekuru azvanzi amai vakamubereka. Anditozvona. Mwana otonzi Betera, iye asiriwo kwaBetera. Anditozvona. Kudenga vane mabirth certificate chaiwo vanenge vatianzwa kuti kamwana aka ndekandenge ari kuhange zvake asi ndekake. Zvine zvakanyorwa izvozvo mumarecord of sin. Pastor mukadaro mai makuda kuti iomere vateereri. Aiwa inogomba mirai timbonzwa kambo. Vateereri rambai muri pachirongwa tuye tichiendera mberi nechidzidzo chatiri kuti kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Muri vatumwa vaJesu Kristu, kwese kwamundofamba munyika, daidzirai ari ku
tikavimbika kuna She, iye achatikomborera. Vimbika uvichato, muparidze shoko ramambo Jesu. Vimbika muzvigumi, mubairo uri kudenga. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi neurukuro yedu kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Ndazokukatai mufundisi, manga muchitsanangura kuti kudenga ndo kune marecords ari correct. Pane nyaya yamaa muchitsanangura because misha mizhinji yezvino ine vazukuru vane sene mudzana sekuru. Unotozwa uko achinzi Ranziroti Castoni izvo baba vake chaiwo kudenga vanotoziya zita rababa vake. Zvokuti pabirthday yemwana iyeka vanenge vakatonyora zita rababa wake chaiwo kudenga kumarekodzi ekudenga. Kunyangwe kunoku ndamutoresa ini muzukuru ndomutibetera. Kudenga manje vanenge vachiona kuti akababa kaya kari kuenda zvako kuchechi kari kuwange kana kuti kari kuVic Falls but kakasiya mwana kwachivi. Vanenge vachizvisiya zvese izvozvo. Saka zvirimo mumarekodzi manje anonyorwa nengirosi. Marekodzi aya anyorwa nevanhu ka? Magadziro amaita chidzidzo ichi hamusi muda kuvharira varume vese here denga? Aiwa, hazvisi zvevarume bedzi ka. Hamungonyorwe zvekuitisana nhumbu chete. Munonyorwa chero kana muchidzidza Castoni. Chero chindini chakawandika chinonyorwa chinobuda pakupakura chaiko kuti munhu ari kupakura iye azvanziwo murume. Ngirozi dzedu dzakatarisa mapakuriro chaonenge uchiita because pane mapakuriro ka anozadzisa chindini chiri pamwoyo pemunhu. Mazvona saka ngirozi dzinotonyatsa kuti wakapakurirwa wakaitwa hazvanzi yamai nekapakurirwa wakaitwa hazvanzi yemurume zvakasiyana. Zvese izvozvo zvinenge zvichionekwa. Saka ngirozi dzinorekodha zvese chimwe nechimwe chazvo. Basa raMwari raifanira kuitwa nemunhu zvisina kuitwa. Ko zvisingaoneke zvekuti ndobva ndapfeka hembe yangu indiri kunyazwa kuti hembe ichakonza zvakati nhaunotaura naye dzinorekodhei. Zvazvinoita manje ndezvekuti tomboti munhukadzi obva apfeka zvinosiya nyama dziri panze oenda akasana wataura naye semuenzaniso iwayo dzingarekodhe kuti kudii. Handiti uri kuona panzi naJesu kuna Mateo paya zvakafungwa ukafunga upombwe. Toti munhu atarisa munhu asina unatsopfeka zvakanaka obva afunga upombwe. Ngirozi dzinobva dzanyora kuti uyu akatoita upombwe mupfungwa dzake. Asi dzinonyora nechakakonzera. Hadzizosiya kuti pazvakanga zvatangira ndepakadai. Saka kuseri kwezvafungwa naRanziroti kunoiswa uyu Maria akonzeresa Ranziroti kuti adaro. Ndiri kuwirirana nemi pastor ka ndokudzidzisa kweBhaibheri but zvamuri kuita muri kuvharira munhu wese denga manje. Aiwa kamanje chatiri kutaurira zvinhu izvi kaizvi ndechekuti imimi vateereri pamakateerera wobva waona kuti dambudziko rangu iri saka riri kunyorwa nengirozi marekodzi atovako kudenga ezvandakaita. Saka zvine nzira yekudzimisa manje. Ndo zviri kuitwa naJesu musanctuary. Basa rake ndere kudzima. Handiti wazviona? Mira unzwe pana Isaiah 43 verse 25. Iyeni ndini ndinodzima kudarika kwako nekuda kwangu. Handicharangarire zvivi zvako. Mwari ndiye anodzima. Itsindire nazvakazarurwa 3 verse 5. Munyatsoteerera 3 verse 5. Unokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzime zita rake pabhuku yeupenyu. Ndichapupurira zita rake pamberi pababa vangu nepamberi pevatumwa. Saka izvo zvatakagara soka kune nyaya dziri mumarekodzi ezvitema kudenga. Dzimwe dzacho hauchagona kudzokera kunodzigadzirisa. Hadziripeke. Asi dzinogadzirika manje. Ndosaka wakazonzwa sekuti unenge wakabvisa pamiri uchidai hadzigadzirike wakatovhirika. Asi pekuti mwana wacho mupenyu arida uchengetwa aiwa inogadzirika. Ndombozonzwa Zakeo achitika napaino wandakabira ndakunomuripira. Zakeo ainvoisa zvechitsotsi mainvoisa kune zvinonokorektika. Endai munokorekta kana wakaba mombe yevanhu uchinayo mudanga chero wakaichinjisa kana kuti yakasvikobereka ukauraya mai vacho
zvinogadzirika izvo. But pastor, kana ndanzwa zvakanaka mundicorrect, pamwe ndingaudza vateereri zvisiri izvo. Pataverenga Isaiah 43 verse 25 nazvakazarwa 3 verse 5 pane kudzima kuiri. Isaiah ati ndinodzima kudarika kwevanhu vanenge vatendeuka vatenda. Zvakazarwa iri kuti anokunda zita rake haridzimwe mubhuku reupenyu. Saka pari kuita kunge vateereri pane maoptions 2 kuti it's either unodzimisa zvivi, ukasadzimisa zvivi zita richadzimwa, kana kuti zvivi zvikaramba zviripo zita ndo rinodzimwa, kana kuti zvivi zvikadzimwa zita rinoramba riripo. Ameno ndanzwa zvakanaka. Pluswo kune vakadzimisa zvivi kunonzi kukunda kuita sei? Kuramba uri kudivi riri correct. Ndizvozvo uchichengeta mitemo yaMwari. Saka ndiri correct. Ndokukunda kwacheko. Woramba uri kudivi riri right. Uchichengeta mitemo asi zvivi wakadzimisa. Zita rinoramba ririmo. Saka zvivi zvikaramba zvisingadzimisike zvinorabhisa zita. Zvinodzimisa zita. Saka pane kangurwisana kari kuita marekodzi aya. Saka kune vakaponda vanhu. Vanhu vacho zvokuti vanhu vakatochema. Mwari anotonyatsoziva kuti amai avo ishirikadzi murume wavo akapondwa naRanziroti. Kudenga vanozviziva zvitorimo mumarekodzi. Chero iwo usina kana kutomboingwa nemupurisa kana kuita sei, kudenga vanozviziva zvakanyatsoitika. Handiti wazvoona. Saka chinodiwa ndechekuti iwewe tendeuka. Ndokuti mazheti kapasta ndopi zvekuti vafana vanoti ndarova zheti achirova kuti ndabanda paza pamba apo chichi zvese achibira foni. Kudenga manje vakarekodha munhu wacho anenge akatofa wakabira. Asi kudenga vakarekodha manje. Saka chiri kudiwa manje ndechekuti zvisinei nezita remhosva yawakaita, enda kuna Mwari unoti ndiregerereiwo, ndakatadza nokusaziva, ndakakundikana, ndikangamwirei. Kana wadaro manje Jesu anotarisa ropa rake rakadeuka odzima zvitema zvako murecord of sin. Pastor, yes, nditori mufundisi, ndinodzidzisa vanhu zvinhu izvi, but matsanangura amuri kuita ka zvirikubva yatanga ita kunge nyaya yakaoma but iri kubva ita kunge yareruka. Yareruka pa gospel iyi ndo zviri kutsvagwa here kwatiri kuti tisaomere kudai. Ndo saka ruponeso ruchinzi rwakachipa. Saka chii pastor chinoita kuti vanhu madharaka panongotaura nyaya yekunamata zviite kunge zvimwe zvinhu so unotoona pakangoita kunge nyaya dzekunamata kana parufudzi yezvinota kumbonzwa vechechi unoona madhara achisimuka but iri kuita kunge nyaya iri simple. Ndokushanda kwaSatani ikoko, anopa simba rekuramba zvinhu zvakareruka so. Watadzawo namba yakapusa kudai haiuri zere tsire munhiwo. Vanhu zvirunyatsobuda pastor. Ameno ateerere kuti pane here pari kuoma. Tichazokupa hedu phone number kuti maybe pane pasarira pasiri kujeka ka. But nyaya inenge inoda munhu ari kubvuma kukundikana kwake. Otendeuka oenda kuna Jesu. Obva afamba kusaidi riri correct. Saka ndo rutongo ruri kuitika. Rutongo rwacho harisiri kubvarwa pamunhu musha aiwa zvinoti anenge azoramba wakabatirira patwake ane saidi raachaenda. Inzwa kana basa iro rirapera. Zvakazarwa 22 verse 12 inoti kudi. Zvakazarwa 22 verse 12. Uiverenge navaHebheru 9:28. navaHebheru 9:28. Zvakazarwa 22 verse 12. Tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Tobva taenda Hebrews 9 verse 28. Saizvozvo Kristuwo zvaakaitwa chibayiro kamwe chete kuti atakure zvivi zvevanhu vazhinji, uchazoonekwa rwechipiri asingatakure zvivi naivo vanomutarira kuti vaponeswe. Saka kana apedza basa raari kuita musanctuary yekudenga, handiti wazvoona, anobuda nemubayiro weupenyu kuzopa kune vane mazita anenge aramba ari mubhuku yeupenyu. Ndo zviri kunzi paari kuuya haasisinei nezvivi zvino, akuuya kuzoponesa. Handiti achadhile nenyaya yechivi. Nyaya yechivi ari kutodhila naye. Ari kutodhila naye iye zvino. Saka ndo nguva yekutotumira zvitema zvedu kusanctuary iye zvino. Todecide kufamba side correct. Kune vamwe vachafa vatofa notumira zvitema zvavo kusanctuary. Inzwa pana Luke 20 verse 35. Luke 20 verse 35. Asi avo vachanzi naMwari vakafanira kuwana nyika iyo
nekumuka kwavakafa. Ivavo munhu toti nhasi nekutenda kwandinako ndosvika pakufa ndakabatirira pane zvinodiwa naMwari. Hanzi ndakafa kudaro Mwari achati basa rekudenga remusanctuary rapera ndinonzi ndakafanira kuwanikwa parumuko rwekutanga, kuwanikwa kupinda muupenyu husingapere hunopindwa nekumuka kubva kuvakafa. wokurwa kuti wafa ako but nyaya inogona kutosara ichitambwa zvakanaka usipo. fair marekodzi akachengetwa kudenga. Uchamuka inzwapo zvakazarurwa ichitsigira nyaya iyo. Alright, ndoida kubvunza mina ndoerenga hangu zvakazarurwani 20 vhesi ya5 na6 ozobvunza mubvunzo wavo. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane 10 apera. Ndiko kumuka kwekutanga. Munhu anomugove pakumuka kwekutanga wakaropafadzwa, mutsvene. Rufu rwechipiri haruna simba pamusoro peivava, asi vachava vaprista vaMwari nevaKristu. Vachabata ushe pamwe chete naye makore ane 10. Ungoida kubvunza kuti achimbotsanangurai panapa pari kunzi panouya Jesu. Vanhu vakafanirwa nemubayiro weupenyu husingaperi kana vanga vakafa vanomuka. Right? Asi vamwe vasina mugove paupenyu uyu havamuke. Hanzi vanombosara vakafa for 1000 years. Kwa 1000 years. Saka ndopa vanozomuka. Saka kumuka kune kumuka kuviri vateereri. Right. Kumuka kwevakarurama vakaregererwa vakatumira zvitema zvavo kusanctuary. Right. Vofa vacheneswa neropa raJesu vanomuka parumuko rwekutanga. Havazofe futi nekusingaperi. Koita vachazomuka after 1000 years. Saka tikakwira kombi imwe chete, Caston takagara pasiti imwe chete, iwo wakaperera pana Mwari, zita rako riri mubhuku yeupenyu, kombi iyoyo yobva yabondera yotsva, tese tofira pasipoti ipapo. Inini zita rangu ranga rakadzimwa mubhuku yeupenyu, rako ririmo. Ndadira mufananidzo wenyu kuti mati rangu ririmo. Saka zvazvinoita manje ndezvekuti tinogona kutono kana tiri muvhileji imwe chete togona kutoigwa muchuru chimwe chete. Right. Vanhu vakatozara panhamu pedu tese handitozviona. Asi zvinoitika manje panouya Jesu iwe unonditangira kumuka. Ndozviri kutaura vhesi iri. Ndine zita remubhuku reupenyu. Inini ndandisina kugadzirisa nyaya dzangu marekodzi angu kudenga kwakuzomuka parumuko rwepiri. Saka vateererika kana muchinzwa shoko iri gadzirisai nyaya dzenyu dzinoda kugadziriswa. Maitiro auri kuita ezvino izvi uri kutotaura kuti ndoda kumuka parumuko rwekutanga here kana kuti rwechipiri. Ko imimi morega kufa neaccident paexample yamapai, asi zita renyu risiri mubhuku reupenyu. Right. Inini ndatotsva paita accident ndafa. Zvinomira sei? Iwe kana wafa manje zviri kuburitswa nematsamba ndezvekuti pano pasi kumarekodzi enyika unonyorwa death certificate. Pano issue a death certificate. Kunzi wakafa. Asi kudenga zita rako rinenge riri muregister revapenyu. Rangu inini riri muregister revakafa. Imimi hamuna kufa paaccident. Ndiri mupenyu ka. Asi zita rangu harimo muregister revapenyu. Vekudenga. Rina Mwari. Saka kune vapenyu vari kutosikirwa sadza. Izvozvo. Vanotori nedzimba vari kutofamba nemakimo omwe. Asi kudenga vakanyorwa palisti revakafa. Amene kuti zviri kujeka. Zvandijekera. Zviri kujeka here vateereri. Kuti kana usina kutendeuka ukaregererwa, zita rako rakadzimwa pabhuku youpenyu, uri muregister revakafa. Kunyangwe zvino utofamba kuti 1 2 1 2. Zvekuti vamwe vari kumochari nevamwe vari kumasemetrika vari mulist revapenyu kudenga, iwe uri mulist revakafa.
ndo zviri kutaurwa panapa nechidzidzo chedu. Okay. Kuti pamarekodzi epanyika uri kukaundwa kuti uri mupenyu. Right. But kudenga uri kusaidi kwavakafa. Kwoita vakafa vari kukaundwa nemarekodzi epanyika kuti vakafa. Asi kudenga vari muregister revapenyu. Verenga Leviticus 16 verse 22. Leviticus 16 verse ya 22. Tutaura nenyaya yekucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Mbudzi iyo inofanira kutakurirwa zvakaipa. Inofanira kutakurira zvakaipa zvavo zvose kunyika isina vanhu. Unofanira kuregedza mbudzi iyo murenje. Right. Saka musanctuary yekare muprista mukuru aiti pazuva rekucheneswa kwesanctuary kana akubuda imomo aibuda nezvitema zvese ozviisa pana Azazeri mbudzi yokurashira yoenda kurenje. Saka Jesu musi waanobuda musanctuary yokudenga anobuda nezvitema zvese zvakareururwa zvakatendeukwa pazviri ouya nazvo osvikozviisa pana Satani. Ndo mbudzi yaAzazeri. Handiti wazviona. Saka Satani anomboita 1000 years ari pano pasi pasina kana munhu mupenyu achidzungaira ari pano. Kana 1000 years dzapera vasakarurama vamutswa chinda pana Mateo 25 verse 41. Ndine mubvunzo kana ndapedza kuverenga. Alright. Zvino uchati kune vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa muende kumoto usingaperi wakagadzirwa dhiabhorosi nevatumwa vake. Right. Mubvunzo ndewo kuti aiwa ndazonzwisisa usi mubvunzo. Kuti pamama pa ngoese ndakakutaimira kuti mukuru uyu ari kupa chidzidzo chekuti kucheneswa kwenzvimbo yekudenga. Nzvimbo tsvene yekudenga zviri papi. Right. Saka ndazozvibata kuti zvitema zvatinoreurura pazvinoenda kudenga zviri kusvibisa kudenga. Right. Jese zvino rutongo ruri kuitika. Right. Achitireverera. Zvitema zvese zviya zviri kureururwa achazozvibvisa kudenga zvoiswa pana Satani. Right. Kureva kuti nzvimbo yekudenga yachena manje. Varamba nezvitema zvavo ndo vanenge vainazvo pano pasi voramba vari muregister rekufa. Aiwa panditi. Right. Saka kana zvadaro nzvimbo yekudenga nzvimbo tsvene yachena. Satani manje akuchinoparadzwa nemoto wakagadzirirwa izvozvo. Kune moto wakatogadzirirwa kupisa chitema nekupisa Satani mweya wakaipa nengirozi dzake mweya yakaipa. Asi nerombo rakaipa kune vanhu vane shunguo dzekuda kunotsva nemoto usina kunge wakagadzirirwa ivo. Moto uyu wateerera hanzi wakagadzirirwa Satani nengirozi dzake. Asi kune vamwe vari kurarama mararamiro kuti ndoda kutonounzwawo moto iwoyo kuti unoita sei. Saka moto iye zvino hausi kubvira. Aiwa. Vanhu vachatozotsva tichaita chidzidzo chacho. Uye muzotipa inzwai vateereri kana ndabata zvakanaka. Inini pandanchidzwa mufundisi achitaura chinhu chandiri kuona chiri kubuda apa. Shuwa Jesu akati tiverenge bhuku raDhaniel. Bhuku raDhaniel ndo rataura zvenzvimbo tsvene. Iri kudai kutsanangudzwa nebhaibheri sezvatiri kutungamirwa namufundisi. Zveshuwa ndiri kuonawo zvakakosha mazuva ano ateereri. Kuti tikasaziva nyaya idzi tinogona kuramba tichiita zvechechi tichinamata, but tisiri kutonyatsoziva zviri kuitika mazuva ano ekupedzisira. Mwari ngaatibatsire tizvireurire zvivi zvedu titendeuke. Tine murevereri kuna Baba Kristu Jesu. Ngaarege kupedza basa raari kuita kudenga uchiine zvivi zvako. Zvivi zvese zviri kufanira kuenda kumuridzi wazvo Satani. Ukaramba uine zvivi zvako uchazowanikwa pamoto wakagadzirirwa Satani. Ameno kuti tingakukokei sei kuti muuye kuna Jesu vateereri tiite zvekunamata. Onekai vateereri. Tinoda kutenda vateereri. Ngatiendesei zvivi kwazvofanira kuenda. Jesu achiri munzvimbo tsvene. Zvichiri kugashirika zvino. Tisare tachena. Paanouya tiverengwe pamwe chete nevachapinda muushe hwake. Vane mibvunzo kwamugere ikoko kune hama kune shamwari kune vavakidzani vanopinda sangano rama7th Day Adventist. Vaone vanoziva kokuenda nemi kuti mubatsirike. Vamwe vangada kutaura nesu padzinhare kutifonera kutumira mameseji matext mawhatsapp 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akuchengetei tikosangana muchikamu chinoteera. Baba ngizileta kuwe